mumastreets imomo mandakugara umu mandakudanwa nezita aiwa tinosangana nezvakawanda wazukuru tinosangana nezvakawanda tobva tanozvitora tobva tauya nazvo panapa handiti so ndine nyaya yangu yandauya nayo yandasangana nayo mukutenderera imomo. So tisati taura nyaya yedu usati wasubscribe panapa, please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell kuti whenever panouploadwa video neSaint TV family unobva wangosanganawo nayo handiti crew yeSaint TV painongo uploada video iwe unobva watorionawo handiti. So thanks very much kune vanoramba vachisapota basa musha wenyu uchienda mberi, right? Ndine mashokowo andasangana nawo achitaurwa naProphet Walter Magaya. Now Prophet Walter Magaya, I think tinomuziva, is a well known prophet wemuZimbabwe, nechechi yake kana ministry anotungamirira. Handisi kuda kuti chechi yake because tikati chechi yake ka chechi ndeyaMwari unless cheto mazuva ano vakomana vachona vakunetsa because vamwe vanenge vachiti my church ndofunga mungokuziva nekunzwa zvinoitika. So regai titi ane ministry uya anotungamirira inonzi PhD handiti PhD Ministries. So Prophet Walter Magaya ane mashoko ataura andinoda kuti timboteererawo vazukuru handiti toona kuti tingadzidzewo here something. Achimbomira zvoti Prophet Magaya ndivafarire kana ndovafarira ndosaka izvozvika I will not bring my personal opinion into this issue because toda kutidzidza ndi ndoizva kuti havasi vese vanenge vachifarira vachifarira maprophets atinotaura nezvavo kana zvavanotaura handiti hatisi tese but panapa pari zvino ndoda kuti ungoteererawo for the sake of learning handiti chiteerera muzukuru wangu zvataurwa. Zvekuti unogona kukanganwa kuti une chiuno chako wogomukira kuongorora vanhu, wogomukira kurwadziwa nevanhu, atenga chake wocheuka wosvotwa warwadziwa kusvika waita munhu zvakazofambidzana nemakuhwa watomuroyi. Makuhwa nejerasi ndozvinotaridza muroyi. Unogona usingazvizive kuti uri kubuda usiku, but kana mauri kune vanokushota wabva waita makuhwa nezvavo uri muroyi. Ndouroyi hwacho ndakanamatira varoyi vakawanda havazive kuti vanobuda usiku. Unogona kuchitobuda usiku but usingazvizive. Saka ndaizokutaurira kuti wakanganwa rwendo rwako, wanga rwendo rwokubuda usiku nekuti uri kurwadziwa nevamwe vanhu. Now ari kubudirira anogona kunge achibudirira azvireve kuti wagona kuzobudirirawo ende azvireve kuti zviri kubudirisa ndozvisa kubudirisa iwewe zvakazvaka. Right, vazukuru ndofunga tangozvinzwira zvataurwa naProphet namuprofita handiti mashoko makukutu vazukuru kuti hanzi jealous nemakuhwa zvikavhinganiswa zvikasangana hakutoroya handiti handiti hanotredi iri gossip iri harisiriro haro ranga richirehwa handiti harisiriro ranga richirehwa because haisusu isu tinoita gossip but chiri kungoshota kuti tizova varoyika inyaya yejealous handiti jealous hatina, tinotokurudzira kutoitwa kwezvakanaka. So listen vazukuru, I think zviri kutaurwa naWalter muzukuru wangu izvi zviri right. Why ndiri kudaro ka? Why kuita jealous? Why tichiita shanje kuita chigodo nevamwe? Chinova chinhu chisina kunaka. Also why kuita kungobheka nonzo pana mwana anongodhiniwa newe so even pasina chawamuita. Zvinova zvinhu zvisina kunaka. So pamashoko andauya nawo awa handisi kuda kuwedzera zvakanyanya kana kutapudza. Ngatitaura newe kumacomments mondiudzawo kuti what do you think nemhando yeuroyi yataurwa naWalter Magaya handiti Prophet Walter Magaya, what do you think nemhando yewitchcraft yaari kutsanangura panapa handiti naUncle Saint ndichiti much love